Ame mwana andinetsa. Wanetwa nani kwe? Aiwa msikana ubasa. Aiwa, msikana ubasa unonetsa sikana. Vanonetsa mwaku akanaka fanika. Ameno. Ungasi mama mema gai. Damuka mamuka chimandara mama. Sadara pe. Muri wapera. Naiwe. Aso unondichura. Inzwa shamani. Mano basa kila hada to body. Lakatenga hada kuja 1 week. Nyama ye $4. Ndotaza kuja 1 week bado 6. Kwa vafondere. Aiwe amufunda chiro dziko mifonda ina handikuzivini. Unzakuno sadza iro. Ai masikana. Zera rako uziye kufonda iwe. Handizivi Nyarara mwana, nyarara shamani. Sadza kuno. Mira shamani. Anda kutora ndikati mwana yari kundinetsa. Shuwa zera rako iwewe. Neko waigara ugone kufonda. Urusaka vana. Ndegara kukomboni kufonda handikuzivi. Saka vana wangu uri kwadzidzisa kana usiri kufonda. Vanodzidza chika newe uchisukadya uchifonda. Utakuna muriwo? Vanogona kufonda. Iwe kana uchidya unyama unofonda kangani? Kana iri nyama? Uza kuno sadza. Oi. Haugone kufonda nenzirei. Anokuwa padishi. Ngati chete kadaro sawira. Sawira. Unotora sadza so. Odai. Wadza sadza kai. Iri rimwe wakutora iri manje. Wakufonda. Muri waenda kare. Waenda kare. Iri. Ufonda zvakare. Otora iri. Opedza. Ndomararamira munoita iwayo. Ufonda. Nyama wangu mia. Kana iri nyama. Aiwe. Beef. Ukaruma be. Ukuzvaya. Unofonda katatu. Nokutimeka mune sumbuda. Muri kutora sadza dikiwe. Auzikone kunyasa fonda. Fonda unotora sadza guru. Fonda to. Aurumeka nyama zvekutopedza wakatenga mombe. Nai. Ofonda. Fonda. Ndomakurira takacheso. Unofonda katatu. Asi dai yange iri huku chidya chehuku. Unofonda ka 16. Pachidya chehuku. Aiwa. Ndingarisana newe. Ndingarisana newe agara newe. Mudzinge basa. Mudzinge basa. Isi takakura tichifonda kana sekuru wangu. Iwewe nyarara. Unotadza kufonda. Murungu ane mazino egold chaiye anofonda. Iwe ane mazino 15 akaora. Unotadza kufonda. Mudzinge basa kana chidacho. Anowesta. Mudzinge basa. Kana vanangu vakadzidzei. Zera rako iri. Ukazotsvaga basa kuti udya zvekutokambura. Usingafonde. Usingafonde. Saka ana anesu vanodya nei. Iwe ukatenga nyama $2. Ukaisa domasi 1. Munoisira misirwa supu shoma. Nyama dzake 2 kufonda ka 18 apa. Supu yawamisira kufonda ka 13. Saka anotoedza kuguta nei? Chikuda kuguta isadza here kana kuti muriwo? Ina handizvikwanise nekuti kubva pandakasvika pano ndakutoonda. Unoona nei? Iwe uchidya sadza hombe. Tati sadza bika iwo rakaorishoma here. Tati sadza bika rakaita seisawira. Rakakura. Rakawanda. Ukaita gomore sadza. Fonda. Iwe kana newe tasasadza watipatisa muriwo wako chokuwanda kwawakaita kudai. Tinoushandisa iwe semuriwo. Tichaushandisa. Unokwana vanhu 10 uyu. Muriwo unokwana munhu wese imba yese iyi. Aiwa. Tibvirapa. Tibvirapa nechochamirira ipapo wakamirira. Nekuchatidzipisa. Uri panguva yakaoma wena. Ndicho chimukadzi dzichi kuyazoshanda chisingagone kufonda. Nyarara kana chinyarara. Ungatoda kuchema uchemerezvo. Papa unotoudza Satani mama.